kana mese musangana buda ngati vei. Wala kuya hep. Wepa na mayonya. Yeye mese pana mayonya. Uya. Na basi. Tosaka tobuda isusu. Sana buda nini ndiri Muroyi wache. Tobuda twakuroyo ndwa. Yo usura kuya. Abantu vanga vachindinetsa futi sekuruva nezuro achituya kuno kuti. Woya wata Sasa tukadzokera kumbakonyi. Kumba nezuro mchindinetsa uku. Kazikala sumuka sura kumanikidza isi. Sumuka asina kafirwa ini. Aiwa sumuka imani. Alisa kafirwa ini. Saka chamandunzira panapa chichamamtu ndifona kuti tibuda pati. Amuchala akakubuda kwacho pati. Moyo ndo. Tapana. Ayo akunongedza ndani. Wangu achinongedza inini. Ayo yokunongedza ndani. Chipo cha boko. Motengera mpana ndipokara. Ikapanda ndipokara. Yeye ndakaramba. Aina sekuri ndachembera legani mbogara. Ika pokona. Sekuru wangu wachembera legani mbotane makagara. Masiku yapita. Hanzi ndakabere kwa kakale ndani makore awandisa chezvazukuru. Kana neniwo kutachembera. Ndakarambambo pomwe. Iwe. Iwe mzukuru. Kale ife taenda kuti pamwipo ka. Ukamva vantu nawo kutsudza pana njala. Hanzi na sekuru kare isisu taireva kuti pamba paunoona vanhu vasingarase mweya, vasingafiche, vasingasure, hanzi pamba vagutwe pane nzara. Ukumva fana? Wanzo here shoko. Ndio kale kuti pasi pamuyi vantu vaipata mankhwala, ananga utsigira pamuyi, ananga chofeya kiyo ndi chivai nakusadziwa. Zvinoreva kuti kare kaya hapana musha wanga usingabatwe mishonga yainzi iri kutsigira pamusha, asi vamwe vaizoguma vauromba nekusaziva iri nzira yekuti vari kutsigira misha yavo. Wanzo here muzukuru? Asiwo zvako zvakudziwa. Asi iwewe urombwa hwako hwaukaromba uchitoziva. Wamufara? Wanzo here shoko rangu? Wewe ini ndakubata une. Iwewe ndakubata here kana kuti handina kukubata? Uri fiti one. Iwe uri Muroyi here kana kuti hausi Muroyi? Ndiri Muroyi sekuru. Ai iwe nakutara kuchaka. Aiwe dairo usingachiwe maniwe hakuna kudaira. Pena kuti kuchizira apa decha. Usadaira kuti uchichidziro unataura pachena. Muroyi sekuru. Uri Muroyi? Kuchitowani dzina. Unonzani zita rako? Iwe kana Ndiravunese. chichikuiti. Iwe chichikuitika. Chichikuiti. Atanga kuroya. Kuroya. Ukona nyambitika uyu mkwasha ndambuya wese aroya. Ngwana mkwasha asumuka akunongedzera mbuya. Amene zvikiitika pepe. Amene mine vachapinda zavo pepe. Vana zvakuona na pepe. Ausikwaona? Ko mkwasha chichikuitika nambuya. Ana ikati asunga so. Ara ukulisa chiri chao. Sodera po usatize sodera. Severa padhuze pawo. Sodera kwacha nambuya. Munda kwacha nambuya ana. Zakaoma semuna mato. Mukunzwa imi? Muri kunzwisisa here vazukuru? Iwe uyapotisa. Iwe yapedya. Asira bude pa TV zako. Ukana uyu? Muri kuona here musikana? Awa ndamai waka. Avo ndamai ake. Iwe yakwe? Iwe mumwe wacho uyapa mani? Uyu. Pamwe uyapa iwe? Iwe na chembe chakanyorewa. Iwe kanyorwa pa chest pako chembe chanyorwa. Ndiani waka? Ndiani waka? I don't. Namaga. Iwe namaga. Iwe mrumogaru. Kumba. Okay. Uwana mai waka. Awa baba mkuru wako. Iwe hapo ndi baba mkuru wako ka? Oka kubulayo. Wanoka kubulayo. Oka kubulayo. Kubulayo pindira. Nasi. Uri mwana akafaka? Aenzani? Victor. Uyo wana mwana wake hauchengenda kwenda kuchikoro? Ndibamkuruka. Right.
Uziziva here kuti mwana wako Victor akauraya nabangu rako naambuya namai wako. Ukuzinze? Unza ngoma. Mukwacha naambuya. Kuzona nyeba nenyaya, usachema muzukuru usachema. Nasi ndozi maparure. Kandato yaso nakutoparura. Ndozi. Yona narere, ausasumuka nsanda kudesa. Kuna narere? Koyo narere? Makaurere mwana? Hanzi mwana makamurayire mukwasha naambuya. Iwe mwana wako uyu muzukuru. Nyaya makaitirei. Kuna narere? Iwe mukwasha une nharo here? Une nharo here? Koiwe une narere nyaya muzukuru? Icho. Muroyi chibaba chezvibaba. Vangu mamishamburidzana usangano. Ai uyaiti kunyore chikafu. Indoti uyaiti kubate Muroyi. Kumamisha kwangu munoungana muchinyorana mupanana chikafu muchita musangano chichi. Asi sekuru tasvona kuti uyaiti kubate Muroyi. Tikucheke nyora. Haini pakupata. Ndiza reka fiti yakufazi usiku rumozi. Pakupata. Pakubata Muroyi apa ndinozorega kana kwasara 1 day ndichifa. Mamva. Manzo era zukuru. Iwe daira mzukuru iwe. Ndazvinza sekuru. Unausiya Muroyi ukuda kuenda mberi. Ndoda kuusiya. Aiwe usasiyewe mani kuroya kwanaka iwe. Chaudaba. Kuroya kwanaka mzukuru usasiye. Chazvidaba. Auchazvida. Unonzani iwe? Bvuma kusiya hanzi unonzani. Nonzi Loveness. Loveness ani? Kanyunzu. Okay. Right. Unoziva here une nyoro dzakatema mumatako iyo? Unoziva here kumagaro kwakagara nako kune nyora dzakachekwa? Handizivi akachekwa ungazviona. Okay, chii chinoitika kana wakubhuruka pai kunobvira moto sei kumatako kwako? Chii chinoitika kuti kana wakubhuruka wakuendayo kuti kumagaro kwako kubvire moto kuti tsudzi kunge magetsi? Kuya kuti kuchekiwako. Kuchekiwa kwakaitwa ndokunopa kuti kumboti tsudzi. Kumushanda kupi? Hanzi kumushanda kwako? Kumakaha? KwaMutoko. Sabukani? Chitito? Chitiyo. Mambo. Chipo cha maoko. Mambo wako ndiani? Mambo ndi chono chopo. Imi, amana namba za mambo kana namba za sabu tumfonere zozi. Muroyi watambata panapa. Ana wangwaro ya rumusha momo uyu. Watatu. Namba za mambo za sabu kamune timufonere uyu. Fonere izo, fonere ndipotana naye. Ani wangu Muroyi shamwari zake watatu. Fonere tana mambo izo, tiri panapa. Tatwana mambo. Kana sabu izo. Saka nokubhuruka pe kumagaro. Aina time. Kuchiti chupiridzi. Iwe tora fonere tuna time. Jairi. Kuna ba jairi izo tana mambo. Unenge usingaone zviruko. Ndikaone zviruko. Zvoona. Asi ndinoziva kuti motikari painofamba ikatsvukisa mumashure. Kasara mdana namba sabu kutana na sabu. Akari basra hata na Robert. Namba za sabhuku KwaMutoko timbotaura naye. Tikuda vamwe Muroyi vatatu vana vake vemuvillage vanoroya neuyu Muroyi ari panapa. Itsada zviperepere kasi. Haina sekuru ndinoda Muroyi kuti upere zvekuperesesa ndi Muroyi unozomufundira. Zvodabvisa zvavo zvakaipa. Toda kuchimbidza pane vamwe vazukuru vane zvinhu zvoda kubviswa kunze kuchakachena. Zvikuru. Kuna vamwe nkwasha ru? Nkwasha ndo. Tobvisa zvatezvara. Kukachena. Ayo. Sabu kundiani? Inamba idzi sabu. Imandi panhamba dzani? Sabu 1. Vachitiyo. Ndiri kutaura na vachitiyo. Anodani saka. Kafuriza. Mabuda. Alright, pakanaka ndiri mutapu wenhau ndiri kufona ndiri kuHarare kwasekuru Tasvo. Yeah. Alright, tichazovafonera manheru. Ari pafupi ndiani kana mambo? Ndala kutaura naSabhuku. Sabhuku Kafuriza. Amambo kana kuti ana ifuti mambo acho. Bozi nyaya yakaje pakai. Muroyi. Amambo ndomuroyi. Hati mati mabuda here.
Tine mhuri yekwanenge iri panapa. Imhuri yekwani? Ndine mhuri yekwakanyunzi iri pano. Munoiziva? Munzane. Ivavo. Anze Lafunesi. Lafunesi Kanyunzi. Kwarare vauya kwarare vabatwa kuno nenyaya dzeuroyi. Saka vane vamwe vari mubhuku menyu mumu. Kwasekuru Tashu vabatwa nenyaya dzeuroyi saka hanzi vane vamwe vavo vanoita naye semuWhatsApp group ikoko. Saka sekuru vangu vaida kutaura naSabhuku kuti vavazivise. Kuti vamwe vati kwada kuno kaituro ikoko. Hai ndine chiki. Mati. Vaindodzwa kuda kutoina ndiri mumhepo izvozvo. Isaisera madireki. Hanzi munonzi mai ani? Munonzi mai ani? Mai Kanyunzu. Mai gara newako wamuri kutaura yeye. Isaisera ndiende ikoko zvozvo vafoni ndasvika. Asi munotovaziva kuti vanoroya. Komba zese kuti mai gara newako. Abari isachisero ndi izvozvo vafoni ndasvika zvozvo. Alright, pakanaka tichazofonera Sabhuku. Bare. Isaisero vezvozvo vafoni nda kumakaa. Hanzi ndotokutyaini Sabhuku avapo ndabuda. Autotaura hanzi handinyedzo. Ndiani wadaira? Mukadzi waSabhuku. Uone, hanzi unochiwa. Hanzi baiwa. Ndeudzwa izvozvo. Hanzi akudzwa izvozvo. Vavada nese nemenyu. Maya. Bisaduku. Manzi mai garaji? Gara newako. Mai gara newako. Hanzi kana muri mimani chete nyezi papuni. Varokata, munochiwa kamo. Right, sina. Vanozvikana here muchamenyu. Yatsika dope yamwa. Handima. Kana kamwana kana 2 years kana waziva kuti ndozvaone. Amai Sabhuku wazinza moko akadai. Fitiri free dad stop yake. Uyu hanzi Muroyi chaiye. Andozikana. Iwe. Yebo dzoka. Yodzoka pe Mkwashi. Uraweda? Mkwashi uranda? Uramwa mvura. Yembe mvura. Yembe mvura. Wemupe mvura Mkwashi aomerwa ndi pawo. Yembe mvura pawo pawo. Amazali musa. Abulasa amene kuda ko horo yembe mvura. Mvura yake mtanga maimwa muzompa poison ofa mota apiwa poison. Hanzi kana uriwawa. Iwe wakauya nani? Chimutaro wakauraya? Chimutaro wakauraya iwe. Ndakauraya nini? Ndakauraya mita. Iyo mira. Iyo wakabereka vanasvika 15. Aya iwe magarimoto anombomira kana chita basa pano ndiani? Dogo. Ati zvimadhoka ati basa kazi. Right. Wakabereka vanasvika 15 ka? Abare ngatsime motokari ita noise. Motokari ita noise no. Gabara mambuyo panze. Zoke panze. Chata tsapari bana kuti bana tsapari. Busu manya nswa matare. Ero mzabusu swika mbere badala. Munosvika pamatare pa busu sei. Zona basa rezo mukuda kutoshamisira nazo. Chita zvaoro. Karabas. Tata guru. Boys. Taswera samero maswera saina apwere pamo. Ai tinawo fitu. Iwa varoi vatiri kutambura nawo. Uya andochiwa ngamwana kana 2 years ukantomucha. Odabwera weka. Itakamu. Reka kurira. Wabwera weka. Reka kurira. Aiwa. Nozviziva kana waya kwatata guru waya kuzotura mutoro. Chokwadi icho. Vabatsirei vazukuru vamwe hakusi kuda kwavo, kuda kwechimhepo chomudzinza chinoteera. Ai chasedzinza chekuziva. Ndechokuziva. Nokuti vakuru Nyarara mheteke dzakapedza mpini. Buya rapedza chi? mpini. Iwe wakauraya nani? Wakauraya nani? Uyu tati pakuti iwe wakabereka vana vanosvika vandarika 15 ndizvo? 15 wangani? 15 pachizungu. Asi wakabereka? Apa izvozvo vasara vandarika 5 here izvozvo?
Eh? 5 walipo. 10 wese wakakita. Cheni wese wakaja. Chokwadi. Right, ngativerenge tone wakacha tone. Unongona zhiwa sotera kuona nyaje yaipa. Aiwa, zvinokunaka mani. Right, ande wanoje ndani? Aiwa, zvinokunaka mani. Mita. Mita mna mzee ere. Imudaira ipani mborota mai. Azvinei. Azvine. Ndiani? Zvinokunaka. Emwe hane. Eh? Kujavana ngokuja tushiri. Iwo chitatu ane. Ane ngari katipende. Ava wavatatuka. Wawata. Ayo. Waiti. Vaviri. Tudawo chitatu. Wachitatu ni. Azotanga wamwe mvura kuti. Chitatu nde iyi ndo chitatu ichi. Danger. Danger. Danger nakafamba manje. Ndiye akafa manje. Danger nyama yake chiri nyoro danger. Aiwa takaiyaoma.
boy. Iwe, ngani kupepere mbanje. Chii chakomba. Ndakampa mushonga wekuti ndikamubereka. Ndikakubereka. Ndokasunga mbereko. Une mwana ere? Akatamboziye ndokasunga mbereko yacho. Zvina paona ane chihwere, amundorikitiwa apa ane chihwere. Uchaita sei naye? Akanyenga na businessman arizotaura nemazita. Pane munhu ane mari saka akamunyenga ndakampa chihwero. Akampa mari yakawanda vamutega ndikuru yakadaro. Uchaita sei naye? Uzozive kuti ndozvichaita. Ndaindoti kunyenga basi. Waindoti chi? Ndaindoti ainyenga kuti apuwe mari. Ndichaziva kuti chihwere ichi ari kupuwa chere. Waingota kunyenga kuti apuwe mari chere? Uri wakwaniwa kwachitiyo? Garano wako? Kumakaha? Iwe? Okay. Nyagoda kuifambira. Pamsorezeko. Kuzoku pane wawambotaura waruyo waishanda nawo. Ipapapa wasikuwataura. Taura waifamba nawo kuseri kuwambotaura. Ndawataura kuti taura wabatsiri wapanga. Masvingo, andi mamboti masvingo. Wala masvingo. Kuseni. Mairusia. Wechitatu Azuri, inyaya kuti tinotsoka doka. Andizogona kubvisa usiku, unozorumiwa na zvikara. Right, ida so. Ungaenda kunyora, iwe, izvo wakutobvisa zvamusoro. Ichiyeti, ndakagerewo kuzopfeka chiyeti chako. Kubvisa uri, ukada pamata uroyo kuti kuomberera. Ndinogerwa kwa. Enda apikumira chiyeti mugere, simuso. Mompara nyora. Ngagerewo yeye futi ngapai mupara yoyo. Usati kuira nzungulo kuira. Ereno. Yena nekoko yena. Usati kuira nzungulo. Furamira. Uku. Ande kuno. Right, hapa imazura mbosumuka nika.